Icho kwadi muri yeZimbabwe kutora kuno ndiri mukati menzvimbo yekubudiriro ndira. Honai vanhu vakaungana muri yeZimbabwe ava vatori pa queue yemvura vanhu ava. Amai mune mazuva saka chipitika chii kuti muite 3 days magara muchimwa mvura kupi? Tinotora apa mvura. Saka pakabviswa chibhorani vakaisa masola. Asi for process yacho 3 days dzese hatina mvura yatiri kuwana. Akuti pakangochera vanhu vashoma tengi robva ranzi rapera mvura. Icho kwadi muri yeZimbabwe zviri kuitika mukati menzvimbo yekubudiriro. Vanhu vari kuchema, vanhu muri kuona vese vakaungana. Vari kutsvaga mvura ndizvo. Zvekuti kudzimba havasi kutogara ndizvo. Nita korera. Mvura yechibhorani iyi kanzuru ndaitipe mvura pamatepu. Mvura yakambobuda muna August. Munoreva kuti imimi mudzimba dzenyu mune matepe emvura but hambude mvura. Mane nguva yakaita sei kusingabude mvura? Saka kuti muri kuti imimi kuti musatambura imimi muri kuda mvura kudzimba dzenyu mobhadhara yenyu handirika. Saka apa izvezvi mvura yacho muri kubhadhara here iyo isingauye? Handirika for 9 years mvura ina kubuda papombi. 9 years for 9 years mvura ngesikabude papombi muna August. Early August yakambobuda for about 3 weeks but aiona Friday neSaturday chete for muna August imomo ichibva yaenda zvachose. Ichi chemo chedu hachisi chekuti tinoda mvura ikuyazogota ikaunti yekuzoita sei. Tinoda mvura pamapombi 1 vaona kuti apa pane chibhorani naika tandichigweja mazuva ese ekutoti by now vanhu vazhinji vakadai vatogweja vaenda vanokwana kana 200 or so vachibva vachinja vakati vakutiisira chi matepu acho mvura yacho haikwani kuti tiite sei tichere nezuro yakacherwa zvikanzi yapera pasisina nezvi vanhu vaya panapa kuseni as 4 o'clock vanhu tatabata queue pano tazowana mvura isusu na 9 ndo patavhurirwa. Icho kwadi muri yeZimbabwe ndiri mukati meguta reHarare munzvimbo inonzi Budiriro 2 handirika. Vanhu vamuri kuona vose madzimai vari tori pa queue yekutsvaga chi yekutsvaga mvura saka ndofunga kuda kubatsirwa.